Wafonera fadha. Ndiye iko foni. Fonera fadha. Kochi. Ndati fona. Fona kasira fonera fadha neteko. Kufonera fata kuti kudi. Kuti ningirikini ka misaka. Misanga ngava ngimirire. Amai mune miedzo ere? Miedzo chi? Mune miedzo? Ndanonoka kupfeka zvino ndoita sei? Ndiri kuti fadha ndimirire nyini. Vakatanga misasa ndasvika. Makazviona kuti izvo zvamuri kutaura? Kuti imi misa inotanga na 6 o'clock. Ipo kumuka na 9 o'clock dzinodzi moti ndifonere fata. Ndanonoka fata kuti aiwa kani. Iwa noziya position yandina here muchechi iwewe. Position yerudzi. Aiwa usanditi senharo fonera fata. Andimbofonera fata amai. Hakuna muyedzo inofura ipapo kana zvakadaro regedzai kuenda kuchechi kwacho. Imi miregedzai kuenda kuchechi. Mukaziwo yakaita sei? Regedzai kuenda zvenyu kuchechi, bvisai zvenyu nguo. Apa mune zviti muri tete venhikini vevana. Vanhu vese nekuzara kwakaita chechi yemomisa imimi. Imimi. Iwe kai. Aiwa. Iwe kai. Aiwa. Ipapo ndiri kutokonana nemi. Unoziva kuti wakuda kundiedza iwewe. Uri kundiedza uzvinzwa. Ari kuedza mumwe ndiupi apa name? Chii chakaipa kuti fadha wandimirire inini? Inini handisi kumbofonera fata. Makauona upi murawiwo kuti munomuka na 9 o'clock chechi inotanga na 6. Iwe, inga uchida kuonererwa iwe. Hapana kumboonererwa. Saka ndoregedza kakwenda regedzai zvenyu. Saka next week ndikanonoka futi ndoregedza futi. Kuda kwenyu karegedzai. Ndokuti mwoyo wako ucheneka ndisisa kuende kuchechi kwacho. Amai vebhachi, mofanira fata kuti regedza fata. Amai vangu vanonoka kuuya tambomira kutangamisa. Aiwa. Mungotaura ukwerepweta zvisina nebasa rese. Ita semwana iwewe. Ita semwana. Amai avaka